Right, muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerare 263 panopanda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe watina on that notification bell. Muri yeZimbabwe update yandinayo yekutanga iupdate iyo yemunenzva bhazi rakaita accident riya pakafa vanhu vakawanda. Sikada kusiyai muchinzwa audio eyewitness aitaura zvakaitika pachiitiko ichichi, kubayiwa nebanga rakagomara zvechokwadi. Ndichakusiyai muchinzwa, wapedza kuunzwa usaskipe this video nokuti ndine update yemwanasikana ari kunzi akadanana nechipoko. That will be the first update. Zvakanaka because ndazongobudiswawo ndiri pasi pemazisimbi. Are you the patient? Yes, my family, all my family is dead there. My wife and my kids. Just come down. Okay. Saka tatakatogara pasiti pamwe mhofu tichitofara tichitoita sei takatogara pasiti tichitorova machips. Ndipo tazoona bhazi rakutanga kungodai kucrossa road. Tatosimuka baba ndapita kochi because angaito driver ndimukoma wakutoti bhazi raruza steering kuzodai is too late bhazi ndobva ratodonha. Saka takagara backseat razuiwa bhazi nengoro richipushwa. Saka vanhu vazhinji vazonyanya kupushwa nengoro netrailer ndopazopushwa namaster vachidonhera uko. Master vanga vatori right after 5 minutes because makumbo ese anga atodzinge nyika ese anavhalo akandwa uko ndazotori vanhu vonga kure nekwadonhera bhazi tanga vanhonga vhanisa vanazonhonga vhale mai vacho vanga vari padhuze nastar vachingogomera vari padhuze nastar akungofemberawo kure. Vhanisa anga atotonhora kare, vhale anga atotonhora kare, ropa rakubuda nemunzeve ese nemumusoro. Saka izvi bhazi ndo rakuda kuchekwa kunzi vatorwe vamwe vanhu vari pasi. Mhofu inini ndango munhu anofanira kufamba mhofu, handisina mhuri yangu. Nenzva yatondiparadzira mhuri yangu mhofu. Handisina kana chinonzi mhuri kana wani zvake. Handisina kana munhu ari kurarama panyika mhofu. Muri yangu yapera sana kiveni yamundibatsirewo nemota. Muri yangu yapera pano munezva yapedza vana vangu kani. Standi achiri kufema vasi kutakura neambulenzi. Baba mukuya mundibatsirewo kani. Muya mundibatsirewo pamwe anorarama hake kani. Muri yangu yese yapera kufa kani. Munenza andipezera vana vangu kani. Mai. Ndoita seko inini kani. Munenza andipezera vana vangu kani. Ndoita seko inini kani. Ndibatsirewo vanhu vaMwari kani. Ndapererwa inini vana vangu. Vale vandisiya navhanisa ere. Master kani ndoita sei? Master ndoita seko mwangu. Vandisiya ere munoti munomunedza kani. Munenza andipezera vana vangu kani mai we. Ndoita seko inini kani. Ndoita seko kani. Mai. Last update iyo yemusikana akafambidzana nemukomana wake but mudiro wazvakuita zviri kunzi chaive chipoko.
ndichakusei mchinzwa audio wapedza kunzwa audio tazvorofika comment section. Much love. Ndakasangana nemukomana uyu kwaMutangadura 2025 musi wa1 January. Tasangana takachinjana manhamba zuva iroro. Chibva tatanga kutaura tese January yese tingori mafriends. Chibva tadzotanga kudanana musi wa16 February 2025. Tichidanana kudaro aitouya kuzondiona kwaGeorge musi waSaturday yega yega paanenge ari off. Achiuya aitodzika bhazi rinenge tobva kumarondera kana ndichimukwidza paGeorge netomukwidza mota dzinoenda kumarondera achienda kumba kwawo. Nditoti patinodanana ndikamuti ndikuda chakati aitonditidza pakaita birthday rangu akatonditumira mari yekuti ndikwanise kutenga zvinhu zvandiri kuda pabirthday rangu. Then gore rinori 2026 muna February ndibva ndati achibvaisa musikana pastatus. Aisa musikana bva ndamubvunza kuti ko musikana uyu ndeupi handimuzive. Zvikanzizvo ndorambidzwa here kuisa vanhu pastatus pangu. Ndibva ndati alright bo chiita zvevanhu wako pastatus pako. Chibva ndarambana. Muna March achibva azondifonera ndibva tadzokererana muna March. Tanga kudanana yaSaturday patikadzokererana iri Monday. Saturday semunhu angajaira kuti Saturday yega yega tinoita tinoonana nouya kwaGeorge kunozondiona. Ndibva ndamufonera uya undionewo achibva ati handichakwanise kuzokuona face to face. Ndibva ndamubvunza kuti sikosei zvikanzi pane zviri kuitika. Pandati zvinengei zvikanzi nechingozviwa kuti pane zviri kuitika chete. Ndibva ndasiyana nazvo ndikafunga kuti pamwe munhu haasi kudaita asida kunozondiona. Yaimwe Saturday ndibva ndamubvunza kuti ko nhasi zvikanzi handichakwanise kuzokuona nekuti pane zviri kuitika. Pane zviri kuitika dzinengei haana kutaura futi. Ndichibva ndati alright iripo. Ndaenda kwatete wangu ndibva ndawaudza tete onai zvikutaura munhu ari kuti haachakwanise kuzondiona face to face. Zvikanzi natete apedza kureva kuti chii chindofamba unzwe kuti zviri kuitika zvacho ndezvipi. Ndibva ndaenda kumaprofita kwandikaenda. Ndibva ndanobvunza zvikanzi hapana chatiri kumboona pamwe munhu ari kungoita ari kungokuchikidzirawo hako. Ndichidzoka kumaprofita akabva ndifonera kuma12 dzeusiku. Afona kuma12 kudaro ndibva ndamuti kwokutanga rimwe uchitanga kufona kuma12 auzvizivi here kuti ndiri pamba pe1 ndiri pabasa. Achibva ati sorako ndonguva yandakwanisa kuita sekutaura newe inoya ndikwanisa kuti ndinge ndichitaura newe. Ndati koneiwa kuti hanzi wakukwanisa kutaura neni kuma12 dzega dzega isu tombotaura chero nguva. Zvikanzi pane zviri kuitika. Ndibva ndati uchandichikidzira kuti pane zviri kuitika zvinengei. Wakaroora here? Zvikanzi aiwa handina. Wakafa here? Aiwa handina. Ndibva ndati saka chii? Zvikanzi pane zviri kuitika. Ndibva ndati ko Saturday chiuya uzondiona. Zvikanzi handikwanisi. Ndikutaura wani kuti handichakwanise kuzokuona face to face. Asi tinongokwanisa kutaura pese pafoni chete tichingodanana kudaro. Ndibva ndati tichidanana pafoni chete ndichakwanisa kukuona here? Zvikanzi ndibva ndati ko waiti uchandiroora ko unondiroora sei sechakwanise kundiona? Zvikanzi ipapo ndichapagadzirisa. Ndati uchapagadzirisa sei? Zvikanzi chingoziva kuti ndichapagadzirisa chete uye chingogara uchiziva kuti pane zviri kuitika. Nguva dzandichakwanisa kunge ndichitaura newe 12 o'clock chete. Ndichibva ndati alright. Mangwana acho ndichibva ndadzipa foni ndichiti sezvo pamba panga pauya vaenzi saka ndingakwanise kunge ndichidaira foni kuma12 dzeusiku. Ndibva ndadzima foni yangu dzakutoti 5 minutes to 12 ndibva ndanzwa foni yangu ichizvibatidza ega. Ndibva ndatovhunduka kuti foni yangu kuzvibatidza ega kutanga rini. Ndichitongoti 12 o'clock ndibva ndanzwa foni yako rimwe. Ndadaira ndati ko watanga futi nhasi pane vaenzi tozotaura mangwana. Zvikanzi ndaida kungonzwa kuti uri sei. Ndati handiri right. Zvikanzi unomboziva here kuti ndiri kutadza kuzorora nekukufunga. Ndikati kutadza kuzorora? Zvikanzi ndandati rara hako ndiri mupenyu. Zvikanzi ukuti kuzorora kwekurara here? Ndibva ndati zvikanzi kukanzwa kunzi ndafa nhasi unoita sei? Ndibva ndati
unenge wambofanira zvikanzi munhu anongofawo nguva inongokwana ndinorwadziwa ndongochemawo zvikanzi alright iripo achibva kata saka anga kungofuramba achingofona kumatikofutekweni ini ndibva ndafamba futi ndibva ndanobvunzira zvikanzi hapana chatikuona iye achibva ndifonera kumatikofuke akati munhu wangu kufamba hako ungafamba but hapana chaunowana kana kubata pamusoro pangu ndibva ndamubvunza kuti konei zvikanzi hapana but ndingokuudza hangu kuti nyange ukafamba nyange ukapinda pasi pemvura uchitsvaga zvinhu nepamusoro pangu haumbofi wakazvibata saka ndati saka ini nangu handichakwanise kuita sei kuramba ndichidanana newe nekuti handichazive kuti uri mupenyu here kana kuti uri munhu akafa zvikanzi munhu akafa anombokufonera here saka ndati handichazivewo zvikanzi munhu akafa hafoni munhu akafa haoneke mastati ndibva ndati ko iwewe sei ndofona kuma12 dzeusiku zvikanzi ndonguva dzandokwanisa kubata foni ndati kumastati esai ndiri busy ndati alright ko sei nhamba dzako dzisisiri pawhatsapp zvikanzi ndakachinja foni ndanika mbudzi ndati wanika mbudzi zvikanzi ndamubvunza kuti sei ndikaedza kukufonera inini hadziiti zvikanzi inenge yakadzima nendiri busy ndati ungave busy kusvika pamudzima foni here ko ndingada kukuudza emergency zvikanzi inondiudza pandofona inini saka apa pamanje ngatizoti nyaya yakundinetsa ndinge ndichitaurawo paredhiyo ndiwane kubatsirika kuti munhu mupenyu here kana kuti akafa nekuti handichamuzwisise kuti munhu angandiudze kuti achakwanise kundiona face to face nekuti hanzi ndikasaga nezvake handikwanise kuzviwana ko pamaudza bhozho kuti akakupai zvinhu zviviri zvokuti musarudze kudanana naye kwenguva yakareba yamapiwa kana kuti motora mvura iri mumiviri menyu moishandisa ichokwadi here? Ndakamubvunza last month muna May ndichimuudza ndichakwanise kudanana newe ndopaakabva nditi unenge wakusarudza zvinhu zviviri kuramba uchidanana neni zve5 years kusvika ndapedza shungu kana kuti uchanwa mvura yemuviri wako zve3 days wobva waregedza kundinzwa nezvangu kana kundiona mulife mako mese hauzombofa wakanzwa nezvangu kana kumbondiona ndibva ndati as long uri mupenyu ndinotonzwa nezvako chete kana kutozongokuona togona kana kungodhumana kana kumbari kana mutown zvikanzi chingoziva kuti ndati ukamwa weti yako zve3 days hauchandione futi zveupenyu hwako hwese. Saka imimi makasarudza chii pazvinhu zviviri izvozvo? Ndo handisati ndasarudza ndopandiri kutya kuti ndingaite sei. Saka last night kana kuti usiku hwadarika 12 o'clock akafona here? Papa ane 2 days asina kufona. Ava ne2 days asina kufona? Pamuri kuenda muchitsvaga rubatsiro zviri kunzi kudini? Vari kuti hapana chatiri kuona. Muri kuti mukomana uyu maisangana naye every Saturday chete. Why aioneka Saturday muchimubvunza? Aitanzi ndopane ndiri off kubasa. Makambonzwa here kuti anoshanda basa kupi? Anambobvira ambonditaurira kuti anoshanda kubasa kupi. Akaindiudza kuti anoshandira mumarondera mutown. Okay. Kumusha achiti anobva kupi? Aiti kumusha ndinobva kumarondera kuri kumusha kunonzi kuIgava. Okay, Igava uko. Ndokwaita ndinobve koko but izvi zvanzi ndogara mutown kuitira kubasa. Hapana here hama kana shamwari yake yamakamboonana nayo yamakambotaura nayo? Kana handina. Okay, musi wamasangana musi wa1 January 2025 manga muchitei? Wangori mufaro wenyuye. Imi manga munani? Ini ndandineka munina kangu kadiki kanga ndinako. Iye anga anani? Iye anga ari ega. Okay, pamaka tuchinjana mafoni chii chakaitika ipapo? Atikatochinjana mafoni namba abva toti ini ndakwenda akazoenda kumba kwawo musi wa 1 pakapera mafaro because takaenda mafaro musi wa 31 December
achizopera musi wa1 ndo patikachinjana manamba makuseni takudzokera kumba. Okay. Chibva tazotanga kutaura musi wa2 achindibvunzawo unogara kupi, ndichimutsanangurira, ndichimubvunza uyo unogara kupi, chimutsanangurira unonzani, sene mundiani, akatondiudza unobva kupi, ndopakandiudza ndobva kuIgava kumarondera ndokumusha, asi izvo zvinogara mutauni kumarondera kuitira kubasa. Okay. Baba Isabel. Saka imimi muri kutsvaga rubatsiro rwei naisisi vedu? Ekuti kana pane ane muzi wavo kana kuti hama yakewo andibatewo ndiwakwanise kuziva kuti munhu mupenyu here kana niwane kuziva kuti sei anditi ndikwanise kumwa mvura yemumwiri mangu kana kuti 5 years dzekuti apedze shungu. Ende nekutadza kuzorora kwaari kundiudza kuti handisi kuzorora ndekupi. Imimi makadya kana kuti makashandisa zvinhu zvakawanda sei zvakakupai pamwe ndo zviri kumurwadza? Aindinotipa musoro, mari yekuti nyange ndingamuzoda kupinda mutauni, aindipa kunditengera hembe.